Maskati akanaka mhuri yeZimbabwe. Tiri kusangana maskati ano as a quick update pamusoro pema-court proceedings aComrade Nyoka Yemabhunu. Sekuziva kwamunoita kuti Comrade Nyoka Yemabhunu was appearing in court today kuRandburg. The outcome yange iriko ndeyekuti the cases dziri mbiri dzese dzapostponediwa. Imwe yefraud yaenda kunoiswa musi wa29 sekunyora kwandamboita 29 October yomwedzi uno watakatarisana nawo. Then imwe yatakatarisana nayo ye-extradition yapostponedwa zvakare kuti inopinda musi wa4. But we think there is a bit of a progress because ma-state lawyers vari kutaridza kuti paperwork yavo yaperera, vava nayo mumaoko. Zvatinotenda ndezvekuti Mwari vari kurutivi rwaComrade Nyoka Yemabhunu. So let us hear on the 4th of November kuti zvinhu zvacho zvinofamba sei. I know it's a challenging time kuna Comrade Nyoka Yemabhunu. We managed to see him ndikaita 1 or 2 words navo ndikavasimbisa kuti woshinga shamwari nekuti ndo zvazvakaita. Politics dziri kutambwa neZimbabwean government in the South African courts ndo patasvika nema-factional fights eZANU-PF. Kuri kushungurudzwa mwana asina kana kukwanisa kuafoda kuti abhadhare maloya ake ega. Ndo zvazvinotaurwa kuzi kana dzichirwa nzou huswa ndihwo hunopinda dambudziko. So we still believe kuti Comrade Nyoka Yemabhunu will be fine. Taonesana nawo 1 or 2 things uye zvakare tikakwanisa kuvasimbisa. Saka mese muri pano tangoti tiko update. It's a pity kuti mhuri yeZimbabwe neglected Comrade Nyoka Yemabhunu. Zvinowanikwa takamanager kuti tive tiina lawyer anobhadharwa nezuro. A certain amount was paid to the lawyers up to 20,000. Mari iyoyo, let us make it clear, mari iyoyo is personal funds dzevari kudhila nemalawyer. Hapana donation pamari iyoyo. As I have said, mhuri yeZimbabwe neglected Comrade Nyoka Yemabhunu. Maybe it's because things are hard, but we are trying to our best kusaidi redu kuti tikwanise kunge tiine legal representative paground. So Mwari vanotiitira zvakanaka. Asi there is a huge plan which is there, which needs to be taken towards helping Comrade Nyoka Yemabhunu. Zvinofanirwa kuitwa kurutivi rwekuZimbabwe. Panotsvagwa mari chaiyo up to 60,000. Izvozvo zvinogona kubatsira kuti painosvika musi wa4 case iyoyo, kana tichinge taita zvataudzwa kuti tiite, there is a high possibility kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vanogona kubatsirika. This is pertaining the case ye-extradition. Hatina zvedu munhu atinoti ane mhosva, asi kana uchinzwa uine conviction yaunoda kuti ubatsire Comrade Nyoka Yemabhunu towards this project yataudzwa kuti tiite, you can still contact me kuma inboxes angu. I'm still yet to sit down nema admins kuti tuone kuti how best can we do it to raise mari iyoyo and which account can we use. The other important update yandinayo ndeyekuti malahlela attorney kune ma-changes ariko. Yugi, who was the attorney sent on the mandate ine malahlela attorney, akaresigna kubva kumalahlela attorney ava neyake a law firm. Zvotaura izvo kuti tange takatasira, we have got some days tichizviziva, but we didn't want to go in front of them. Taimirira zuva ranhasi kuti tizive kuti malahlela attorney, since Yugi anga agara ari familiar necase, what are they going to do
kuti vaise another attorney or any representative yavo kuti izomirira Comrade Nyoka Yamabhunu, nekuda kwokuti macases aya akadividwa into two. Yugi under Malahlela attorney in a mandate anga achidila ne fraud matter, and the advocate Sheriu vachidila ne extradition. Asi nasi, we have just found out Malahlela attorney doesn't take this case serious, because panga pasina a legal representative for this case ye fraud. Advocate Sheriu ndo vakwanisa kuti vamire on those two cases. Saka ndo mamirira zvakaita. Malahlela attorney has got no one to represent on the ground for now. Ndo zvakaita. We overheard intelligence iri kutitaurira kuti behind the scenes Malahlela attorney yanga ichitaura kuti iri kunoona Comrade Nyoka Yamabhunu mangwana, nekuti vari kuda an absolute mandate yekuti vadzinge everyone on the case, which include advocate Sheriu vanga vachimirira case nhasi. This is what we want to see. We just got it from our intelligence ichititaurira izvozvo. Those are the top secrets issues which are being discussed behind doors. But nekuda kwekuti hatikanganwe kuti nyaya iyi ine politics mukati, we have got ears everywhere. So we are waiting to see the move which they are going to take. Nekuda kwekuti kana vachitora this case serious, client yavo yanga ichipinda mukoti nhasi, and havana kuita any move or even to bother for a briefing from the ones who were on the ground. So they can't demand an absolute mandate inotaura kuti ivo they want to chase away everyone. That is not going to happen. We understand maitikira zviri kuita with certain individuals who were present at the court today, nevamwe vanga vachitsvaga ma-enquiries vachitifonera, vamwe vachifonera vakomanda vedu vesecurity. Tazviunderstanda, tagona kujoinidza zvinhu zvacho kuti tizive kuti zviri kufamba sei. But what I can tell you ndezvekuti Comrade Nyoka Yamabhunu, as long as we are still in this case, he is safe, he is sound, and we are going to make sure kuti he is going to be protected. Hakuna funny game irikiitwa. There is a lot of political dynamics dzirikiitika underground. Vakatinyima a media platform from the South African media. We took this matter to the international platform. I think very soon we will be having an international coverage inenge ichiuya to expose the political shenanigans which is on this ground. So there is everything in control. Tirikunzwa, I was being briefed with the editors who are working on this matter. Kuti all the consultations which they are doing is leaving the loopholes, which actually makes this case to be interesting. So we know what we are doing, and we don't want to be taken for granted. Anyone who wants to take chance over this matter, I want to warn the very same people that you better come into this matter not to do the tactics and all these shenanigans nechekuita nekuseva ma-interest of your masters, because we are firm standing on this matter, not to play a joke. This is not a matter iri kuzotorwa kuti iite a content creation matter, and at the same time this is of no entertainment. Zviri kuitika kuna Comrade Nyoka Yamabhunu must never happen to anyone amongst the people vanoshuwira kuti nyika yedu isununguke. Tiri kurwa nevanhu vari kushandisa mari, and I have said it, ndichiti all the monies which ZANU-PF is using to control this matter is not worth what they can get from Comrade Nyoka Yamabhunu. They are using my expenses asinane basa rese. Regedzai mwana aende kumhuri yake. This is what I can say. We are going to do what it costs to make sure that Comrade Nyoka Yamabhunu is released, and we are going to make sure that the political button is pressed as we have started, and the heat is going to increase day to day. Do mamira zvakaita. So it's fine. We are going to wait for the 29th. We are going to wait for the 4th. But one way or the other, whatever you are doing to Comrade Nyoka Yamabhunu is not good. Azviitwe nevanhu vasiri desperate.
So ndo mamirira zvakaita mhuri yeZimbabwe. As of current situation, wese anonzwa kuti Comrade Nyoka Yemabhunu anoda kuisa ruoko, I am kindly asking that conduct us pamanumbers atiri kukupai, then tigone kubatsirana. But since tisinawo vanga vachibatsira, pakamanejwa kuti pabhadharwe lawyer 20,000, which actually was equivalent to cover today kuti vagone kuappear. Vari close vakaona ma-proof of payments. I think with the family also we're going to share, and we are closely monitoring this case kuti ifambe zvakanaka. But at the end of the day, Comrade Nyoka Yemabhunu vachabuda. Ngatirambei tichivanamatira, tosangana manheru pandichapa a consolidated statement of today's address. I can see a lot of people from the civil servant side muri kutaura nene. I'm very sorry. I am going to come to you. Tichataura manheru tichionesana kuti zvinhu zvese zviri kufamba sei. Nevamwewo vanga vachiisa zvichemo zvavanga vachiisa. I am very sorry. I will take longer today nekuda kwokuti basa riri kuwanda. I still have to do my online meetings akasiyana siyana kuti tigone kuconsolidata. We have got a threat on the go yatataura yekutorerwa mandate kwema advocates ari kuappear. We need to sort out this thing and make sure that everything is okay. Tiri kuziva who is behind. Shananiganzi dzese tagona kudzibatanidza. We know what is the motive behind, who is pushing it, and how is it being done. And that is not going to happen. Thank you so much. Muitirwe zvakanaka.